Zvikwereti zvose zvandakakavha izvozvo vanode mutofara muchitoti murume ari kukavha chikwereti imi makutongouya muchitongopopota panapa munati ndidini Saka ndoita mwedzi wese ndichienda kumaricho shuwa. Zvotori nani kana chitowanikwa maricho achona. Ivo ana mai Chiedza venyu vamunongotaura ivava ndevapi kwana mai Chiedza? Mai Chiedza vekudiko hapana na mai Chiedza hapana apa na mai Chiedza vekudiko. Kutaura zvana mai Chiedza zvekudii? Kasi iwe una na mai Chiedza vawakutandarawo navo iko. Asi vabhanda musadaro shuwa. Ini ndadii ini ndine mhosva yei inini? Imhosva here kuti inini ndakazotsvaga basa munomu? Ndatsvaga basa kuti inini ndigozoshandira imimi mhuri yacho. Mwedzi wese hamusi kana kutombouya kumba. Eh, izvi ndozvo ndechigouya ndouya ndinei handina chandawana izvi so mari ndoya ndiri kukudza kuti ndakabhadhara zvikwereti zvose saka izvi zvo ndiri kutotarisira kuti mwedzi tikapedza unoyi nde ndichipedzisa zvikwereti tobata umwe wachona ndichipedzisa zvikwereti ndozoona kuti pamberi apa pande ndasiyira zvikwereti zvachona 5 months dzose dzinde ndichikavha zvikwereti saka wechi 6 ndo pandozoona kuti ndagadziri mati mwedzi wechingani Wechi 6 kayo ndo pane ndava kutonyatsoona ndiri kutopedzisa kugadzirira zvikwereti zvacho. Hehede. Baba muri serious here ino zvamunotaura ino apa? Ah, ndinotori serious. Ah. Yeah? Titi ndingatadzoita serious neiko? Tori serious ko imhosve. Imhosve. Ah, baba musadaro shuwa. Ezvozvi Ndozviripo, ndozviripo. Kwete ndikagozvidii inini, ndozviripo. 6 months idzi dzandirwadza baba mwana. Eh, ka inhauka yekuti takakwereta kumasure kwese uko saka zvakuda kukavhiwa ka. Kana baba vacho vauya kubasa, ini ndimirei ndichauya kumba ikoko. Kwete kundimhanyirira kunge Ndomira mwedzi 6 here musingauye kumba? Aiwa, mani ndimirirei ndichauya kumba ikoko ukoko. Kwete ndambonyanya kutsvagwa ndaita sei kweinini? Vabhadha musadaro. Vana izvozvo havasi kuenda kuchikoro. Vana vari kudya bonongwe mwedzi wese. Motaura kuti mwedzi 6. Ah, zvotori nani. Vadodya bonongwe iroro ko ini ndini ndakawisa gore racho rezhara here? Ndo vaya vemombe. Ndo vemombe. Oh. Eh, ndo. Oh, ndimi vemombe. Ah, ndisu amai. Inga inga zvakanaka chokwadi ndodi ndokubikira tii baba. Ai, ah, I don't know. Ah, Ndandati kamumboita katii mumbo. Mai mwana, moza zvandachitofunga inini Eh. ndezvekutoti toda kuti sanyati aite aindi. Oh. Because ndine nyaya yatoda kuti tione kuti tingaita sei because ndaifunga kuti mari iyoyi ichitobva kuna sanyatika. Totonanga kunoroora straight ndotombonobvisa pashoma pandinapo ndava unoona sanyatika ugere nemunhu ka. Madzimai aya ndiwo anofanira kutichengeta unoona. Yeah, Saka I isusu manje ka tinofanira kuona kuti madzimai edu ka tichabvisa. Unoona mhuri dzedu akubvisirwa Kuti mhuri ifare. Iyo tichaitaura ndeyedu namadzimai namadam. Aiwa, ichokwadi. Hai chokwadi. Eh, Sanyati mombe ndofunga wakaiona. Eh, ha, mombe. Ndo yandainayo pangoro iya. Alright. Eh, saka neimwe yacho Alright. dzichingori mbiri. And eh, ngatingoti idzo dziya sekutaura kwatataita anga achiti anoda dzese dziri two dzata this story. Zvino mamuti chii? Ah, inda ndichizama kumuti dai anga akwanisa kutipa 500 pana super ka. Bistol otipawo kana 900. Because ndozinga Apa dai mamati 6 nokuti mombe iya ihombe ende yakanaka. Ende ibreed, Yakasimba. ibreed mombe yamai mwana. Ah, 5 yayo. Saka mandiri kuwa hurumende shamwari ndozvairi kungotaura kuti madii maisawo pa 6. Ah, pa 6 chaipo. Ah, but pa 6 dai mandidzikisirawo mbichana ndisi kuti hangu chichi. Ah, mopedzera. Zvizoitirawo pa kuzokireresa nemari yetransport apa. Ameno hurumende ndiyo. Ndogwesi ndozopamzira hangu neka 50 zviri nani. 550. Ah, okay, tobvisa 50. Ehe, ah, zviri nani. Eh, ah, zvakanaka. Ah, zvakanaka. Eh. Ah, Iyo saka dzatoenda Tobvisa mafuro nemukomana 50. uyu izvezvi mai manje ah, anga ari pamunda. Tungatora. Ah, iri nani. Kuti manga mauya nayo zvenyu. Sabhururu wangu ka. Ehe. Mama uya nayo here mai mai vari kubvunza mari yacho kuti mama atouya nayo. Ya, mari ndandaya nayo. Oh, yanga yauya. Ehe. Aiwa, kandoko. Ndatofamba ndakatogadzirira Aiwa, zvose. magona. Ehundu. Alright, ah, regai tikupei. Nekuti kwedu uko hei. Mombe dzoto. Hakungobva mazvipedza. Ya, tigare chakamwe. Ah, ko zvodikamwe. Ndava isu izvezvi kutotengesa kuzama kutoona kuti ndingatoita sei zvimwe. Oi. Piwa, ita Mari. Ai, ah, mari, ah, kana. Mari. Ah, Piwa dai mari. mangu piwa. Torai mai mari. Gashira yawa. Right, aiwa, mai. Torai mai. Eh, Ka 50 kacha. Okay, eh, 50 Ehe. cho. Ish. Ndobhadhira imwe yacho. Ai, mombe. Aiwa, ibvai mapedza. Pedza. Pedzai makasungunuka. Unguva ichitora Pedzai. sanyati. Ano nguva yawakagadzira dzose ka. Ah, ndo- Ya, ndakagadzira Maiwe, dzose. maiwe, maiwe. Ehe. Amai kuita Aiwa, ke tichibva tangoitora. Ehe. Kwasara 5. Alright. Kwasara ka 50 kacho. Oh. Oh, aka Alright. Aiwa, ndoko aiwa. Apa baba. wabvisa half down Hanti maona. wadi chingopedza unongoya uchingotora yose. Oh, ndokopedzisa. Eh, pedza Aiwa, unongoya uchitora hapana ngawangopedza, chingopedza. ingopedzai. Pedzai. Pedza. Wa, ndokugona zve. Ndokugona. Aiwa. Ah, apa ndo aiwa ndo aiwa ndo aiwa. Ndokupedza. ka. Ndokupedza. Eh. Ndabva ndasarwa nekebhazi Eh, eh. nevakomana Isi. echikafu murodhu. Eh. Kuitira kuti Isi. zvinyatsofamba mufumo. Mana. Aiwa, magona kani. Sanyati ka. Ehe. Ah, wagona Sanyati. Handiti? Wagona Sanyati. Aiwa, Ese. kawai. Chibva maisa pakanaka. Tibve tairongedza. Ai, chokwadi. Tione kuti zvingadii. Ah, ndinozoona Sanyati akaenda ndinozoona. kusara chiro. Eh. Saka Sanyati vo vanhu vemuraini unoziva kuti vanhu vemuzhara ino vanhu vakaziva kuti watengesa mombe ka. Ehe. Vanozongoita zvimwe zvinhu. Ko kumamaini kwenyu kukadoma. Hamusi kumbowana here pane maini timbouya tipinde izvo. Ah, munongoyo ungotsvara-tsvarawo. Tati zvinonetsa kudai unoona kuti kuroora matambudziko chaiwo chaiwo. Ndanetsa kumba chidya bonongwe. Ko inini ndichati ndine ndini ndakaririma here bonongo racho ndini ndakaririma. Endei kumba uko. Handeika kumba izvozvi. Ndisiye basa manje. Ndisiye basa manje. Zviri nani kutosiya basa rako. Ah, izvi hazviiti. Hazvitomboiti zvamuri kutaura izvozvo. Izvi ndakutoratidza kuti ndatooneka upenyu kari nani. Imi ndopama kuti ndisiye basa. Avabhanda musadaro. Eh. Iyo marenge nyaya ndichisekwa nenyika yose shuwa ndakapfeka madhende iwaya. Ah, izvi rana ndihangwa ndizive zvekusekana kwenyu. Idzo Vasekeiwo. bhutsu, Iyo manga. Ezvi, kwanditi manga kufamba neshoka. Kana mufamba neshoka kamunotoita manga. Dai tikatenga dzimota kamofamba muri mumota toziva kuti hamuchaite manga. Zvino kana mimi makuda kuti popotera inini kuti ndini ndiri kumaitisa manga acho nehereni. Ndini ndakaita chigumbo chisinganhingirike inini chinotsemuka. Idzo Ini changu mota dza- chigumbo chakasimba ini hachitsemuke nemanga ichi. Idzo moto dzamunoti munoda kutenga mozopinda nana mai Chiedza yenyu muchipinda imo mukati memota imomo. Hayi ndobva tatenga mota nekuda kwekutengesa tugrosari here twevaridzi futi tusiri twedu. Tirege kutaura zvemota. Handi muri kuchema tsvina. Oi perfume mopapaidzawo. Saka muri kuti vana vanodya perfume iyoyi. Ah, zvinoyaya basa. Imi maona zvaka zvakawanda wanda. Ndiri kuda kuti chikafu chekuti vana vanodya kumba. Eh, Chikafu ichi Colgate. Munodya. Saka kuti vana kumba. vanotora Colgate vachisvinira vachidya Colgate iyoyi. Ini handichazivi chamakuda inini. Ndiri kuda kuti chikafu vana vanodya kumba. Vabhandi. Handichazivi zvamakuda. Aya mabhatira. Saka mabhatiri aya vana vanoita ekubika here kana kuti ekuita sei? Saka iwe uri kuda zvipi chaizvo? Vana vanodya Colgate. Zvinotori nani. Asi ana mai Chiedza ka. Ah, saka alright. Grocery racho handinoda sauti. Apa izvozvi mondipa Colgate neperfume iyi. Apa mukunzi makavhura Capital Studio navakachongwe. Mari yacho iripi? Mari yekuita seiko? Unongoswera uchingoda kuteerera zvinhu zvemakuhwa. Itibvisire zvinhu izvi zvibonongwe zvako izvi zvibve pana nebadza. Ndo uchapa ihoho. Vanoratidza kuti kana nekumba chako chako ndo uchapa unongoriko. Vabhanda musadaro. Bvisai izvi mani. Musadaro, Uchapa chiu. uhu. Ah, masamba ayi, grocery racho rakwana. Anditi maane Colgate, masamba, perfume, mabhatiri nesalt nemechisa. Saka grocery racho rakwana, chiitai muende. Saka muri kuti vana vanorarama neizvozvo zvamandipa izvi? Eh, izvozvozvo munotaura zvecapital studio ndo makuhwa amunonge muchingoteerera mudzimba. Kana muchida capital studio yachona chiregai ndikupei capital studio yacho. Nditi muri kuida iyi capital studio yacho iyi. Munotengesa munoita zvacho zvemavhidhiyo chichi zvacho izvozvozvo. Pachinhu chacho chafa. Oi. Ndo zvacho ke ndo capital studio yachona tione imimi muite mari yachona. Izvi zvisimbi simbi zvamuri kundipa ndozvidii izvi? Ini ndati ndikuda mari. Handiti wati uda capital studio ndo capital studio yachona saka tora masimbi. Ndakanzwa kuti mukuita capital studio mondipa zvimasimbi izvi ndozvidii? Saka ndizvozvozvo. Izvozvi ndiri kunzwa kuti vakachongwe vakaroora handiti? Imi izvozvi mukuita mastudio vakachongwe vane mari. Ah, saka chienda ka kuna vakachongwe vachona Isi ivavo. tichifa nenzara Eh, kuno. chienda kuna vakachongwe vachona ivavo. Handiti ndo vawakuda. Inini chisiyana nenini. Mondipa masimbi iwayo. Aiwa ndati inini chisiyana neninini. Ah, koimhosve. Ai wakuda ka zvana vakachongwe izvozvo. Saka chiita nezvavakachongwe zvacho. Ini handichatoda kunzwa nezvangu zvichitaurwa nezvako. Wakaiti vabhanda ka matumwa nomwe akuita zvake masimbi enyu Colgate yenyu maperfume enyu salt matches izvi. Ndakuenda kuna mai vangu. Ya, ini ndichasarawo kwamai vangu ufe. Ndaenda. Mofamba zvakanaka. Iwe usarawo zvakanaka neshopu yako iyoyi. Ini ndaenda kwamai vangu. Hazvina kana kumboipa. Eh, musare mugarike nana mai Chiedza venyu ivava ndoenda ini. Eh, mofambawo zvakanaka nemubonongo wenyuwo. Haiwawo. Ndinotadza kutoenda kwana mai Chiedza uko kwandiri ndichinohlamudla ndigere zvangu uchiseroteererana neshoro dzakadaiwo pera kuita ungati hameno hameno. Izhara chii? Ah, kaende uko. Hi, Maris. Sweetheart. What is zvitinha ndozvipedza izvi? Ah, mukunyanyawo kunyanya kuwanda basa rachona. Ah, ndiri kuti ndikapedza zvitinha izvi guys. Ndotoita toilet. Saka pana ini ndikataura bhara rakazara. Ndokunzwira tsitsi kani. Aiwa, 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 ini ndindofanira. Murume anofanira kushanda. Unofanira kudya cheziya. Unofanira kudya cheziya nokushanda. Saka ndofanira kundodhamba ndidi. Ndione kuti bhara iri. Zvakawanda. Ndikarwa izvi hafu iyi. Ndikaisa pa patoilet apo. Because ndaifunga kutozvitengesa futi zvitinha izvi. Oh. Eh, handogona kuzvite. Iri kuvibrate, iri kuringa. Hande kusunda iko kusunda mudenga. Eh, ndizvozvo. Halo. Halo? Halo? Halo. Eh, ndingataura namai Lisa. Eh, muna namai Lisa? Mai Mai Lisa. Eh, varipo. Ah, mine murume ari kutaura ari kuti anoda kutaura namai Lisa. Halo Mai Lisa. Hello. Hello. Okay, ah, handisi kunyatsonzwa panenge pasi. Dai ndindo pane network. Manya pane waita. Manya manya inokata mai Lisa. Eh, hello. What do you want? What do you want? Inokata foni iyo ine network yamazuva ano yemvura. Mazuva ano nezuva iri kuri network inenge yakazwa. Eh, Mai Lisa muri sei? Wandi baba Lisa. Okay, Kuri kufaya here ikoko? Zvinhu zviri kutengwa? zvinhu hazvisikana kutombotengwa kana. Oh. Kuno kundakazopiwawo mari chandapiwawo 50 dollars. Ndokutumirawo mari, ndokutumirawo 15 dollars kai kuti uuye kuno. 15. Eh, ya iri right 15. Eh, hai eh, it's okay. Afa, ah, sorry sha. Ah, sorry ako. Ah, it's okay baba Lisa. All right. Ah, no problem. Ah, it's okay. Iri bo thanks sha. Ah, imi ndimarova zvenyu pajoni zvii zvikwezvi Hayi laptop iyi shamari. inovhugwa seiko Iyi kungopenengura so iyi. Ah, Eh. muchiwobaya baya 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 Ndinodzibaya mabhatani iwaya aya. Oh, Zvinhu izvi zvingadai zviri zvako Kero. aiwa ndiwakabhaiza wakazoenda kujoni Iwe ndiwe wakabhaisa Kero iwe. Aiko imi ndimakaenda kujoni paipai Ah, ezvino ndadzoka vapera vataura kuti hey uchiri mudiki diki chichi. mai ezvino taura aiko manje. nzara iriko kwanchambozverenge zveudiki zviya zviya haiwa ndakuda kutouya kumba kwenyu so Kutaura nyaya yenzara iyi nditotaura bva kutenga mombe izvi so. Oh. Eh, nditobva kuti kutenga mombe apa vanhu. vamwe makagarika vedu nhasi chei ndingatouya mumba kwenyu Aiwa, ukauya kudeni unenge wagara kani hapana Endera panomboshaiwa atogara. ndira. Eh, ah, zvakanaka. Oh. Kana uchida izvi ndogona kutotora izvi kuti. Ah, ngana uchitoda futi nhasi ndotoenda Ah, zvanhasi chaichai. e zvanhasi chaichaiye Usadaro. e ah, ndotomhanya ndotora nhumbi Kana uchida enda. kumhanya toenda wakachongo vasipo so Eh, kana uchida enda, because Ah, ndinoenda. ndotomirira izvi. saka wachandondinomira pagedhi romba kwedu ndisazonditiza handi Asi hakuna problem ako. ai handi Oh, aiwa, hairipo. Saka mwana akutogona akutoita atomusutu. Haachatogoni kana shona. Oh. Eh, aiwa kana tumira henyu zvimwe but motoisa zvakanyatsonaka because vanhu kuno vakutozivawo mucheno. Angofananawo kaneiko. Ah, alright. Alright hanzvadzi. Aiwa makuru. Asi muchida kuita zvebusiness. Aiwa ava havana zvavari kumboziva asi ndanga ndichida kuita Aiwa, ipapo zvebusiness. sure. Eh. Imimi ndozviziva zvenyu kuti munomhanya mhanya munotsvaga Aiwa. zvekutsvaga Chii zviya. chinoshoresa ipapo. Ah, asi manje ndandangotiwo Saka ichikona tsaka. vanga vachitotaura zvekutoti hanzi kusouth kuri bho ndoda kutoti nditumire mamwe mabhegi ehembe. Hmm. Eh, Aiwa, zvayo. saka handizivi manje kana Tongopfeka. unotanga wanzwoka kuna baba uzvi. Aiwa. No, isu Kuzwa kuna zvatoita baba. ndezvekuti isusu ka. To imi zvokutengesa handichadi. Ndamukutengesa munobva mune zvinhu zvakawanda imomo. Okay. Saka Aiwa. zvinhu zvandaifunga ndezvekutoti imi mukatora passport ka. Mm. Tika hameno kuti kungaita ndekupi utoenda kuchitekete here kana utoenda kukadoma kwana Gweshe. KwaGweshe kune mukoma wangu Aiwa. anonzi Tawanda Dzvita ariko kuti unovhura shopu kukadoma ikoko. But kukadoma kunoita ndaa kune makorokoza. Ai. Kune Kukadoma hakuiti baba mwana. Dai kukadoma Asi kuno kuchitekete- asi business ka. Akukundi pagokwe senda apa kana pachitekete. Manje kunoku mune nezhara iriko kunoku iyoyi zhara. Yanoona Pagokwe senda bandi pane anongokwera temo, asina sita. kutengesa zvinhu paya. Ah. Manje kadoma iyi haina ndi haina ndi. Kuchitekete kotoni gore rino hakuna. Kadoma iyi ha. Iyesu Plus- kuda tikatoonoti kumageye kusimuchembo uku kuda Eh. kuzhomba kumageye uku. Eh. Asi Vanhu vekuya kuya tinonyatsogara pasi baba. mwana. vanorima ndava iyi. Tonyatsofunga kwekunyatsoita business redu totsvaga. Toenda mari. kumageye. Eh. Kuchitekete kuzhomba kumageye toenda ku Kana kuchitekete ikoko. kasimuchembo. Eh. Ameno kuchitekete, kuchitekete ndokunotoita. Mhm. Ah kadoma ka. But kwagweshe kunoita ndawa taunda dzviti unondimanejera mukoma wangu usingaiti kui. Ai nangu ndoona sekuti pachitekete pakanaka shuwa. Kana togonaonawo vana vanhu vakaita sanani ko. Sanani vanhu vanogona kuonekwa kukadoma koko. Ah, ina hangu ndandaona sekuti ah, ndimbogara pasi ndatoneta. Madi maita ti. Ah, izvozvo zvironga zvona. Indai muite ti ndipedze apa zvitina Ndobika ndafunga tii. kutozvitengesa izvi mugadzirwe musoro. Oh, Ko ndafunga eh. mugadzirwe Ah, musoro. izvi. ndinofanira kungochinjawo zvinhu. Imi zvomoita inda kumbonobata bata mugadheni. Oh. Imi michipedzisa Regai izvo. ndibike tii. Eh. Bikai tii. Regai ndonoita zvandakaita mugadheni. Maini itai kamupedze. Ndoitora ndore pasi izvezvi. Nhasi Mai Kachongwe ndondivigirayo mvura yekumwa kavedu ndafa nezuva kuno. Mune matondigonera. Imbomwa kwapisa kuno gati. Mai Kachongwe. Ambonzani kuzviya mai. Mai, nai maimi. Nai. Nai mai. Nai Melisa. Mai Lisa yei. Anzi vari kufura zvonaka kaizvo varikubika nezvi. Mai Lisa. Mvura vedu. Andipi, enda tuzi. Mai Lisa we. Story rangu nadaro vai. Vari busy nehekera. Mai Lisa. Ah. Mai Kachongwe. Asi yakandira. Swa. Swa. Kupedza mapopo angu mukati. Ah, pandu andipapedzisa andopwa mvura. Ana mai wavo tovaneta vavata. Ine zuva ropisa kai. Zvinenge vavata. Iko. Ah, naye ambuya. Kwakanaka. Eh. Kwakanaka. Ah. Oh. Kumanya kudero. Eh. Aiwa, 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 aiwa. Zvakaoma. Mwakati kwabviwa kuchene ikoko. Aiwa. Eh, Rega tisiye zvakadaro. Vamwe vanenge vatiza vazvikomba kana varume mudzimba imomo. Kurambana uku. Hakuna chimwe. Mai, mai Lisa vago. Baba vose vakawisha macheya. Vacho. Cheya mari. Kwe vanosiya vakanda mari pasi. Mai Lisa vakadii? Vanokanda mari pasi, vanoona kuti mari inongonongwa handiti semunhukadzi. Vanoona kuti mari inonongwa. Munhu ndo zvaanenge akaita mari inofanira kugara mulanchi umu. Ndo mainogara. Kwete kuti mari unongosiya wakaita bvarara mari. Iri paiko mari iyi? Ivanosiya ichakashama. Ndopanoziva ndo mubhengi redu iwe. Ngachengeni mari ndeiyi kai. Ngachengeni mari ndeiyi. Iwe lacheng. Iwe zvere. Oh. Mai Lisa. Ah. Mai Lisa. Huh? Mai Lisa. Na Mai Lisa. Mai Lisa. Na Mai Lisa. Mai Lisa, hey. Ama. Nokuman. Kovendebi. Mai Lisa. Komunete ko. Na Mai Lisa. Ah. Oman. Mai Lisa. Anana. Ah. Mai Lisa. Ah, pasaenda kumvura. Ah, mai vangoita kunge nyasi iri kudai. Mai Lisa. Na Mai Lisa. Mai Lisa, hey. Mai Lisa. Man. Asi haki, asi masungirira neMai Lisa. Oh. Oh. Itsoka Mai Lisa ka. Oh. Mai Lisa vainde. Amai. Amai, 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 amai. Amai, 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 amai. Sekuru. Sekuru wangu vafa. Aitova sekuru. Sekuru wangu vafa. Chii sekuru? Sekuru wangu vafa. Vafa. Mazuva laani sekuru? Nafoni. Mafonerwa. Handinofonerwa. Masenderwa message. Handina kusenderwa message. Matumirwa munhu. Handina kutumirwa munhu sekuru. Saka mazuva anei? Ndaona necall me back. Ndaona necall me back. Munobekeremi. Ndaya wakatakwa here? Handina kudhakwa. Wakatakwa? Handina kudhakwa. Uri mushe? Ndiri mushe. Call me back inorevei? Andikwa uchidzi ndifonere. Zvimwe zvinhu ndiri kutouya ndichitoti pamwe kwaitika nyaya hombe. Kuinda. Kasi mune chakuwirai. Apa handina kuwigwa but ndawigwa necall me back. Ah. Sekuru musati senge makadzungaira imimi. Ah, kudzungaira kudii? Chiiko chiri kuitika? Ndiona call me back ka. Ah, Hapana apa muri kutotivhirikidza kuti ndaida kutokuuya ndichitokuudzai nyaya dziri kuitika mazuva ano kumashops uku. Kunyaya iri kuitika ndii? Ah. Kumashops uku. Unogona kudaro uchizwa nyaya iri kuitika. Ah, Kasi mune nyaya imwe yaitika. Handi kuna zuva riri kupisa. Saka kupisa kwezuva kuno ndokungaite kuti muswere muchingoita zvinhu zvisinganzwisisike. Inge zvino nyika yose iri kuzviziva kuti zuva riri kupisa. Vanhu chaivo vakutomhorosana kuti kutomhorosana kwavo ka vakutomhorosa zuva chairo. Kutodarika kumhorosana kwatinoziva. Unonzwa munhu uchiti riri sei zuva? Ko ikoko zuva rakamira sei? Zuva rakazodaiwo. Saka zvezuva ndiani asingazvizivi? Mai Lisa. Ini ndiri kutoti pamwe muri kutoti taura mati Nekuti Mai Lisa. Mai Lisa vaita sei? Iwe unokuona ndakawana. Kuwana chii chamunowana? Ndikurai kunoseka ndichiti Munowana chii? Anowana ndiri pakrainga. Musati mapedza nyaya yenyu kuleka. Vasati nhau dzevakadzi. Ndakunyumwa ndoga ini. Ndikati ha mukadzi pane mukadzi umwe akanaka sekuru. Iye handibvi kuti anogara muno. Anga achimhanya sekuru. Uno sekuru zikumhanya. Wasangana Anga akatanga. Wasangana nemwe mukadzi apo apo apo. Anga achimhanya. Akabati. Anga akabati. Hayi muzvo mune basa rei nazvo? Akubvunza kuti anga nei ka. Ah, zvine basa rei na imi hamuna basa nazvo ka imi mune mune basa nazvo here? Sekuru kungoti ndinena kuziva kuti anga akabati. Ah. Anga anine basa. Sekuru, ah, chero ndoseka ndaoma nekuseka. Anga akaseke. Anga akabati. Anga akabata rimwe zibhegi regreen so. Vamudhara, indakuya negaroni riri mubhegi so. Ono mai. Ai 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 ai. Munhu wese paraini akazwa kuti wauya kuchigayo. Tondiro hatuberu. Iko zvino itoriwo chibage chakatobvawo kuhurumende cheduwo masabhuku namachifi nenherera. Mwana wamai, ndigaire ndiende. Gore rakaipa iri. Rino igore renzara, rino igore rakaipa, rino igore renzara, rino igore rinonetsa, rino igore renzara, rino igore rakaipa, rino igore renzara, rino igore rinonetsa. Vanangu, pindai mumba yangu waikudla ino. Hekuno kutambira pazha komana, igore richarei. Kachongwa anosvika manje manje panapa. Pindai mumba munhu wese, pindai mumba, pindai mumba. Mudire mumba. Kachongwa anosvika. Ndakanga